Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanda mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwese vateereri. Welcome to the program The Second Coming of Christ. Toda kutenda urukuro yedu yanhasi musoro wenyaya unoti Pentecost. Muchidzidzo chakapfuura vateereri vakakwanisa kunzwa chidzidzo ichocho chaiti pachigaro chaMwari chekudenga. Zvakabuda kuti Mwari ari pachigaro. Pedhuze dhuze naye pobva paita zvisikwa zvipenyu 4 living creatures anova makerubhi ngirozi. Pozoita zvigaro 24 pakagara 24 elders vatakaona mubhaibheri kuti vanhu vakamutswa pakamuka Jesu, uye takabva taona chikonzero sei vari 24. Saka papfungwa yekuti pastor Jesu muprista wedu mukuru kudenga obva aita 24 elders vari kubatsira sezvaiitwa musanctuary yepanyika kuti kwaive nahigh priest oita vaibatsira varimo vaprista. Zviri kubva zvaita kuti kudzidza kwatiri kuita zvakazarurwa tirambe tisingakanganwe nyaya yesanctuary. Amenoti ati iye ukatobva musanctuary unenge watorasa nyaya yese. Saka chidzidzo chedu chanhasi chatiri kuti Pentecost toda kuedza kuona Jesu kuti akazopinda sei musanctuary yekudenga. Toti kuti toda kulinga nyaya yatakaona muzvidzidzo zviri zvapfuura. Jesu amuprista kudenga nemakerubhi aya ne24 elders. Because tikuzongomonako but toda kumboona timutrace tozoti akamboya panyika. Saka muri kuti mimi toda kuona kuti paakabva panyika akazonosvika sei uko. Alright. Saka ngatilinge tichibva pana zvakazarwa 3 verse 21. Zvakazarwa 3 verse 21. Yes. Unokunda ndichamupa chinhu ichi kuti agare neni pachigaro changu choushe senivo ndakakunda ndikagara pamwe chete nababa vangu pachigaro chavo choushe. Saka taidzidza nyaya pachigaro. Saka Jesu ari kutoti kuvatendi vanhasi anenge akunda Kristu is willing kuzoti tisheye chigaro ichocho. Mukuzwa zvikubuda. Sekungova willing kwakaita baba vachiita kuti iye auye pachigaro chavo. But zvakaitwa nekuti aiva akunda. Ameno maiona pfungwa yacho kuti iye akakunda akanogara nababa. Anotodawo kuti vanenge vakunda pakati pedu tinogara naye. Ndo pfungwa iripo iyoye. But pari kutaura zvakazarurwa 3:21 kudai. Patinoenda muchapter 4 yazvakazarurwa toda kuti tione kuti pachigaro pacho aripo here. Alright. Tobva taona kuti kana asipo chakazoita kuti aendepo toona kaprocess kacho. Zvakazarurwa 4 verse 1 to 3. Zvakazarurwa 4 kubva paverse 1. Shure kwaizvozvi ndakatarira ndikaona mukova wakazaruka kudenga, nenzwi rokutanga randakanzwa rakaita sehwamanda richitaura neni richiti,
kwira pano ndigokuratidza zvinofanira kuitwa shure kwaizvozvu. Pakarepo ndakava mumweya, tarira chigaro choushe chakagadzwa kudenga nomumwe agere pachigaro. Iye wakanga agerepo wakanga akafanana nebwe rejaspisi neresadhiyo. Kwakanga kuno muraravungu wakakomberedza chigaro choushe wakafanana nebwe resmaragidhi. Mufundisi, mazviona here kuti pachigaro apa pagere munhu mumwe chete? Pana Mwari? Yes. Ndo varipo vega. Saka zviri kunobuda kuti Kristu paati ndakakunda ndikagara pachigaro, ndobva taona chigaro chiri kumbotanga naBaba, ndofunga kumberi uko tinozoona Kristu asvika. Saka isusu mai toda kuti titrace kuti zvatiri kumboona pachigaro chaBaba paine 1, asi iye Kristu ati ndakakunda ndikazogara navo. Toda kuona process yakazoita kuti pane munhu 1 vazopedzisira vavese naKristu. Yabatika. Saka ngatitange tamboona kuti chigaro chacho chiri pai kudenga. Kungotsimbidzira dzimwe pfungwa dzatakabata kare. Because kudenga kwakakura. Kuti kana muchiti chiri pai munoti chiri papi chaipo chaipo. Kudenga kwacho because tiri kuno kunyika tinongoti kudenga but papi chaipo pane chigaro. Mapisarema 11 verse 4 inobatsira. Mapisarema 11 verse ya 4. Jehovha uri mutemberi yake tsvene, iye Jehovha. Chigaro chake choushe chiri kudenga, meso ake anotarira, mafungira ameso ake anoidza vana vavanhu. Saka hanzi chigaro chake cheushe chiri mutemberi yake kudenga. Saka kureva kuti the throne of God pastor iri musanctuary yekudenga. Ngatitsimbidzirei pfungwa iyi naIsaiah futi. Isaiah 6 verse 1. Isaiah 6 verse ya 1. Pagore rokufa kwamambo Uzia ndakaona Ishe agere pachigaro choushe chirefu chakakwirira, mipendero yenguo dzake ichizadza temberi. Saka taakuchimuvha manje tanga tichigadzira nyaya yedu. Chekutanga, Kristu ari kuti akakunda akazogara naBaba pachigaro cheushe. But taona Baba vachitanga vari vega pachigaro. Ndobva tada kutsvaga kuti chimbori kupi chigaro ichi. Taona kuti chiri musanctuary yekudenga. Saka ngatichitangai naKristu paakakunda panyika. Tomutera tizoona kuti vakanogara vese sei pachigaro ichi. And remember kuti pavakanogara vese musanctuary taane clue because tikuziva kuti chigaro chiri musanctuary. Saka Jesu auya panyika patinganyatsoti apa akakunda ndepapi pastor. I know upenyu hwake hwese kwaive kukunda. But pekuti vanoenda kuchechi nevasingaende tikanyatsoisa pfungwa tinogona kubvumirana kuti uku kukunda uku. Tukuita kuti tingotangira papfungwa yekukunda chete. Kushinga kaushingwa akaratidza achienda pamuchinjikwa. Pamuchinjikwa ainoroverwa pastor. Tikabva tati because mukuziva kwanhasi munhu apondwa achirohwa kudaroka atingakuti wakunda pastor. Uri kutoita kunge wadefeatwa. Tiri kuda panonoratidza kuti akunda because pamuri kutaura pekuenda pamuchinjikwa theologically tichidzidza zano reruponeso kwaive kukunda. But generally munhu achiona munhu ari kundundurudzwa achinzi come on famba achifirwa mateka. Aiwa. Uri kuti kumuka pakamuka makutaura kamanje pastor. Ipapapo ndopatinoda kuti titangire pekumuka because kumuka uchibuda muguva even timu rese ranhasi rikanzi ona muchinda weshamari akabuda anga avigwa 3 days afa kwakubuda muguva. Munhu akadaro even matimu ranhasi maibata. Saka ngatitangirei paari kuti seni ndakakunda. Hatitangirei paresurrection. Matthew 28 verengai verse 1 to 6. Toda kutrace kubva from resurrection tonosvika achizonogara pachigaro. Tuone kuti pakafamba sei ipapo. Matthew 28 verse 1. Tisati taverenga kukunda uchete mazvitaura kuti kukunda kunowanikwa muupenyu hwake hwese. Kukunda zvakashata kudii. Kukunda chitema chaiko ivictory. Aikunda asi muri kuti panhongonya pacho chaipo chaipo kukunda rufu kumuka kwaakaita. Kukunda kwaakaita rufu kuya ipo paya nyika yese inonobvumirana kuti apa manje apa paratidza imwe level. Matthew 28 verse 1 to 6. Verse 1.
Nokupera kwesabata koedza nomusi wokutanga wevhiki, Maria Magadharena nomumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Zvino kukavapo kudengenyeka kukuru kwenyika, nokuti mutumwa waShe wakaburuka kudenga akauya akakungurusa ibwe ndokugara pamusoro paro. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni, nezvokufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Zvino varindi vakadedera vachimutya, vakaita sevakafa. Zvino mutumwa akapindura akati kuvakadzi, musatya imi, nokuti ndinoziva kuti munotsvaka Ishe Jesu wakanga akaroverwa pamuchinjikwa. Haapo pano, nokuti wakamuka sezvaakareva. Uyai muone pakanga pavete Ishe. Saka musi wakamuka Jesu kuseniseni kuya, ngirozi yauya yakungurutsa dombo. Jesu amuka, vakadzi vanga vamukira kuguva. Right. Saka vamukira kuya vane zvavaida kunoita zvavakatadza kuita paakafa, because vakazotariswa kuti sabata rakabva rakwana. Saka vaida kuti kuseni vanotraya kuita process iyoyo yekumuzodza mafuta. Ndobva vasvika hamuna munhu, guva riri open. Ndobva vaita confusion kuti chii chaitika, hanzi paine ngirozi. Ndo yakabva yavati, muri kutsvaga Jesu kaimi, uya wokuroverwa pamuchinjiko. Zvikanzi uyai muverify, haapo zveshuwa, amuka uya uya. Chitonoudzai hama dzake kuti adii? Amuka. Saka tiri kutanga tichiona Jesu amuka. Akunda rufu, akunda guva. Akunda guva, amuka. Ndizvo kaizvo. Toda kuona musi iwoyo zvakazoitika, because pavakadzi vaya vaudzwa kudaro, Mary hanzi zvakamunetsa kuti aende. Andobva aramba achitenderera kugraveyard kuya kuti chii chanyatsoitika, because nyaya yekuti munhu anomuka yanga isiri nyaya isati yakunyatsobatika. Saka Mary akaramba aripo. Pana John 20, verengai verse 15 to 17 munzwe zvinoitika. John chapter 20. John 20 verse ya 15. Jesu akati kwaari, mai, munochemeiko? Munotsvakaniko? Iye achiti ndiye murimi womunda akati kwaari, Ishe, kana muri imi mamubvisa ndiudzei pamamuisa ndindomutora. Jesu akati kwaari, Maria. Iye akatendeuka akati kwaari nechiHebheru, Rabhoni, ndokuti mudzidzisi. Verse 17. Jesu akati kwaari, usandibata, nokuti ndichigere kukwira kuna Baba vangu. Asi enda kuhama dzangu uti kwavari, ndinokwira kuna Baba vangu naBaba venyu, kuna Mwari wangu naMwari wenyu. Saka Mary paakaramba aripo, akabva ona mumwe murume, ndobva afunga kuti ndicaretaker wepasimetri apo. Saka ndobva ati, wedwe, nyatsondibatsirai, bhodhi yemunhu anga ari muguva umu maiisa kupi? Ari kunetseka paya. Hanzi uya ndobva ati Mary ndobva arealiza voice. Zvikanzi mudzidzisi. Saka anga auda kunokwazisa mudzidzisi kana kumumbundira hameno zvaiitwa nguva iyoyo. Hanzi Jesu ndobva abva ati chimbomira kundibata, nekuti handisati ndaenda kuna Baba. But chienda unoudza vadzidzi vangu kuti izvozvi ndoda kukwira kuna Baba. Tiri kufollowa kanyaya. Zviri kujeka izvo. Zviri kujeka. Zvakanyatsojeka kuti Mary ada kunomumbundira, iye aramba akati aiwa, zvino hazvigoni kuti undibate, ndoda kumboenda kudenga. Saka pavakaparadzana naMary, Jesu aienda kudenga, Mary achienda kunoudza vadzidzi vake. Pana John 20 papo, chiverengai verse 19 na 20. Right. John 20. Verse ya 19 na 20, mobva mazoibatanidza na 24 na 25. John 20 verse ya 19. Zvino ava madeko pazuva iro rokutanga revhiki, mikova yapfigwa pavakanga vari vadzidzi nokutya vaJudha. Jesu akauya akamira pakati pavo akati kwavari, rugare kwamuri. Zvino wakati areva izvozvo akavaratidza zvanza zvake norutivi rwake. Vadzidzi vakafara vachiona Ishe. Verse 24. Zvino Tomasi wainzi Dhidhimo, mumwe wavane 12 akanga asipo pavari pakuuya kwaJesu. Zvino vamwe vadzidzi vakati kwaari, tavona Ishe. Iye akati kwavari, kana ndikasavona mavanga embambo muzvanza zvake, nokuisa munwe wangu
paiva nembambo nokuisa ruoko rwangu murutivi rwake, handingatongotendi. Verse 25 maiverenga. Saka zviri kuitika pa hanzi waive musi wekutanga wevhiki, iSunday. Yaamuka yacho. Yaamuka. Hanzi vanga vakazvivharira vakomana. Ndofunga vaitya kuti mukuru zvaakaurayiwa. Vakauraya vaya vachagona kuti no, ngatichitedzai timu rese. Saka hanzi vanga vakakiya madhoo kuri kutotya. Hanzi Jesu ndobva akaruka amira pakati pavo. Akati rugare kwavari. Saka zvakaitika Thomas anga asipo. Hanzi Thomas ndobva audzwa kunzi no, ishadi amuka. Thomas akati akunyepa. Ini ndoda kutozogutsikana paive nemuururo paya. Ndabaya ipapo ndapabata kuti ndinyatsoziva dhuze maona chinhu chakada kufanana naye. But wedu chaiye original ane maburi mumaoko pairoverwa paya pairoverwa. Saka hanzi Jesu akatozosvika pakuuya. Akati Thomas, unoda kutenda waona. Uya uise maoko ako utende. Thomas kwakusvikopfekera maoko akaunyatsona kuti ndiye. Ndoda kuti muone kuti Thomas abvumidzwa kusvikobata, Mary arambidzwa. Chichiri kuitika pastor kana muri kufollowa apa? Kana ndanzwa matsanangurira maitaka, Mary haana kurambidzwa ndamukadzi, right? Aiyo. Kana kuti kutenda kwake kuduku. Chakarambidzirwa sekutaura kwaJesu inguva chete, because Jesu anoti pane zvandofanira kutanga ndaita, right, mosondibata. Saka Thomas wopa akazouya achida kubata, Jesu anga atoenda kudenga akadzoka, right. Saka zvakubvumirwa. Saka pfungwa iripo mukaidzidza zvakanaka inoti pakamuka Jesu haana kutendera kuti Mary amubate. Why? Aida kukasika kumhanya kuna Baba kuti zvaanga akatumwa panyika zvagashirika zvapasa here. Saka zvaisada kumbodisturbwa, zvaisada anything. Paida kuti patange paverifyiwa kuti is the mission accomplished. Saka zvatenderwa kuti zveshuwa vanhu vakuponeseka kubva pachitema. Same day reSunday yaamuka akabva achidzoka, ndopazonzi neBhaibheri akapinda mumba mavanga vakazvikira. Vanga vasiri kunamata musi weSunday, kwaitwa kukiya kwekutya. Ndobva achitendera kuti vamubate. Why? Nekuti anga atobva kuna Baba. Pabatika kapa. Regai timbonzwa kambo tiri muchidzidzo Pentecost. Regai tinzwe rwiyo. Uyai mwese munodisantenzi tinoimba rwiyo rwake, tinoimba rwiyo rwake nekumira pedyo nechigaro chake. Yesu toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuZioni kwakanakisa kwa Mwari. Tese tinoimba, tinoziva Mwari, tiri vana vekudenga, tiri vana vekudenga. Totaura idi, totaura idi, toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuZioni kwakanakisa kwa Mwari. Tinofara pano geza Mwari, tisati tasvika apo, tisati tasvika apo. Musha weZioni, musha weZioni, toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuZioni kwakanakisa
kunakisa kwa Mwari. Ngatiimbe kwazvo tinorega kutya, totewera Emmanuel, totewera Emmanuel, kunyika kudenga, kunyika kudenga, toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuziyo ndipakanakisa kwa Mwari. Isu toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuziyo ndipakanakisa kwa Mwari. Isu tinoyenda kuziyo ndipakanakisa kwa Mwari. Isu tinoyenda kuziyo ndipakanakisa kwa Mwari. Isu tinoyenda kuziyo ndipakanakisa kwa Mwari. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Pentecost. Pataverenga kuna zvakazarwa 3 verse 21 yati Kristu akakunda akazogara pachigaro naBaba. Patabva taenda muchapter 4 yazvakazarwa, tatauda kuona chigaro chiya, ndobva tabva taona chigaro chiine munhu mumwe chete chiina Baba. Kureva kuti kaprocess kanodiwa kuti Kristu azogara pachigaro pana Baba. Saka isusu manje tabva tati ngatichitresai timboona mamovements aKristu kubva patinomuziva achikunda. Akakunda rufu. Muchikamu chapfuura mamovements ataona ndapi pasi? Muchikamu chapfuura taona kaJesu paakamuka. Taurai muri shuwa mazuva vira akasivira. Taona kuti paakamuka mera akada kumubata. Ndobva anzi usandibata. Andisandaenda kudenga. Asi chenda unoudza vakomana kuti ndaakumboenda kudenga. Vaende kwatakataurirana kuti tosangana. Ndobva aenda kudenga. Kumanheru acho esemudhei iro resande. Paakazonosvika kune vadzidzi akambosvika Tomasi asiko. Tomasi ozouya but Tomasi angati inini ndinotobvuma bedzi kuti ndiye kana ndabata mavanga epamuchinjikwa. Saka akazobvumira Tomasi kumubata. Ndobva taona kuti Tomasi chaakazonzi abate anga adzoka kubva kudenga kuyako kwaakanga aenda. Saka tiri kuti paakamuka Sunday morning akaenda kudenga, same day akadzoka. Ipapo ngatipabate vateereri. Saka zvaitwa naKristu ngoma zvine chekuita nezano reruponeso zvanga zvafanoparidzwa kuOld Testament kuburikidza nemitambo yaiitwa nevaJudha. Yaitwa musanctuary. Sanctuary system yevaJudha yaifanopa muchidimbu zviri Kristu nezvaachaita pazano rekuponesa vanhu. Saka ivo musanctuary mavo vane mitambo yavaivanzi fanoitai inonongedzera mastages ese eupenyu hwaKristu akakosha. Sezvatiri kutotaura kuti kumuka kwake zvine mitambo yaitofanodaro yaifanovapa idea yekuti muponesa achamuka. Saka toda kumbodzokera zvishoma tinoona mitambo iyo pana Leviticus 23. Vurai Bhaibheri. Mboendai kuna masvikere. Tichaverenga akati one day. Iye zvino ngatimboverengai verse 5. Leviticus 23 verse ya 5. Yes. Nomwedzi wokutanga nezuva re14 romwedzi madekwana ipaseka raJehovha. Saka kuvanhu vechiJudha pakalenda yavaishandisa vaiva vakaudzwa kunzi first month yavo kana date rasvika musi wa14 vanofanira kuita mutambo wainzi Paseka.
dheti ra14 mwedzi wekutanga ndo waive mutambo wekutanga passover chii chainzi passover pastor? Passover ka inonotangira musi wabuda vaisraeri paEgypt. Yes. Faro akaita nharuka sezvatinoziva achiramba kuregera vaisraeri kuti vaende kusvikira Mwari azoti nekuti Israeri idangwe rangu chirega tiite dangwe tudangwe. Ndokuronga kuurawa kwematangwe. Ndokuti kuvaIsraeri chiurayai hwai paimba imwe neimwe mamunorara mozora ropa pamusiwo. Ngirozi ichasvouraya matangwe ikaona pamba pane ropa haipinde kunouraya dangwe, inopfuura inoita Passover that house. Saka ndokwakatangira kunzi Passover ichitora to pass over kusvetuka kupfuura nemunondo rufu rwapfuura. Saka chainyatsonzi of course action yacho taiona, but chainyatsonzi paseka chacho chii? Passover chii? Chainyatsonzi paseka igwai rairaurayiwa iri rainzi rinodyiwa nemiriwo inovava. Saka kuzorwa kweropa pamusiwo ndokwaiita kuti ngirozi iite Passover. Saka yaitonzi paseka yacho igwai raive raurayiwa ndo rakonzera kuti ngirozi iite Passover. Saka mutambo uyu waimirira chii pastor? Mutambo uyu ndo wainongedzera kuzofa kwaJesu paKalvari, kuti vanenge vamugashira havazofi nekuparara nekusingaperi. Pfungwa iyoyo kuna Vakorinde 5:7 inotonzi paseka yakatibayirwa ndiye Kristu Jesu. Saka gwai riya rakatsiyiwa nerufu rwaKristu. Ani mazona ka. Saka toda kubva taona mumwe mutambo wavaita vhesi 9 to 11 pana Leviticus 23. Leviticus 23 vhesi ya 9. Zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, taura navana veIsraeri uti kwavari, kana muchisvika munyika yandichakupai mukakohwa zviyo zvayo, munofanira kuuya nechisote chezvitsva zvokukohwa kwenyu kumuprista. Iye unofanira kuzunguzira chisote icho pamberi paJehovha kuti chigamuchirwe kwamuri. Muprista unofanira kuchizunguzira nomusi unotevera Sabata. Saka paseka tati waive musi wechingani pastor? Musi wa14. Pandiri kubvunza isori ndoda kuti mudzokorore kuti vateereri vedu vanenge vachinyora vanobva vabata. Waive musi wa14 mwedzi wechingani? Mwedzi wekutanga wegore. Saka vanga vakaudzwa kunzi dhei rinobva rateera paseka iSabata. Then dhei rinobva razoteera Sabata racho rechitatu iro vaiita mutambo wainzi wemafirst fruits. Zvavanenge varima zviya izvi zvinenge zvaibva. Saka vainocheka zvishoma zvacho zvinongokwana kuita kamwanda kudai, vobva vauya kusanctuary voskozviratidza pamberi paMwari. Yaingova sembo yezvishoma kuti Mwari todawo kutendai, kumunda kuya kwakaibva. Iyi ndo sembo yekuratidza kuti kumunda kunodii, kuri kutoibvisa chibage. Saka maibva mazunza pamberi paMwari, waitova mutambo. Tauda kuchiona kuti kachisote kadiki kaiwiwa nakwaka kaimirira chii? Because mitambo iyi yainongedzera every stage yezano reruponeso yaKristu. Vakorinde kutanga 15 verse 20 to 23. 1 Vakorinde 15 verse ya 20. Asi zvino Kristu wakamutswa kuvakafa, akava chibereko chokutanga chavavata, nokuti rufu zvarwakauya nomunhu, kumuka kwavakafa kwakauyawo nomunhu. Nokuti vose sezvavanofa muna Adhamu, saizvozvo vose vachararamiswa muna Kristu, asi mumwe nomumwe padzoro rake. Kristu chibereko chokutanga, tevere avo vari vaKristu pakuuya kwake. Saka hanzi pari kunzi chibereko chekutanga ndo varere kuti first fruits. Saka Kristu ndiye akava first fruit kumuka kuvakafa. Icho kwade. I think nyaya takamboigurukura kuti handiye akamuka pekutanga kubva kuvafi. Kune vamwe vakanga vamuka kuOld Testament iye asati atombouya. Asi kana achinzi ndiye wekutanga, kamukiro kake ndo kari kutaurwa. Akamuka
zviya zvekusazofa akauya futi ane simba racho rekusafa. Saka mai pamutambo uyu paizunguzirwa chisote chine zvishoma. Sei chaive chisote chine zvishoma? Ndofunga kutoredzera sezvakaitwa naKristu kakungoti matora zvishoma pane zvaibva zvakawanda. Ndanga ndichida kuti muise pfungwa yamakatidzidzisa kuti paakamuka akamuka nevamwe. Iri sepo ndopfungwa yandaida kuti muite kuti vateereri vabate. Unobvunza mubvunzo unobva wajekesa. Saka pakamuka Kristu haana kumuka ari ega sekuti pangadai paitwa mutambo wokungotora dzinde 1. Vaitora chiri chisote chisumbu. Kana pachiti chisote ivara risina kutaurai rakajairika kuti kachisumbu kekuratidza sembo yezvawanikwa kumunhu. Saka apa zvaiitwa maridzo yaivepo yaive kuti kuna Mwari Baba, honai zviri kuitika panyika, sembo yekuti vanhu vachamutswa vachaponeswa izvi tangotora zvishoma. Saka akamuka nevamwe. Toda kuona mumwe mutambo waiteerera wemafirst fruits. Verengai vhesi 15 na16 yaLeviticus 23. Leviticus 23 vhesi ya15. Yes. Zvino munofanira kuverenga kubva pamusi unotevera Sabata, kubva pamusi wamakauya nawo nechisote chinozunguzirwa masabata manomwe. Munofanira kuverenga mazuva 50 kusvikira pamusi unotevera Sabata rechinomwe. Ipapo munofanira kupa Jehovha chipiriso chitsva choupfu. Saka mutambo waiteera waiuya after 49 days tabva mutambo wemafirst fruits. Mirai ndakubatai, ndakuona kuti metsi madzibatere. Passover yaitwa date richiti chii? Paseka musi wa14 mwedzi wokuti. Right. Musi wa14. Right. Pobva paita Sabata raiteera musi wanu? Musi wa15. Pobva paita mafirst fruits musi wanu? Musi wa16. Right. Saka kubva musi wa16 wemwedzi wekutanga vaikaunda 49 days kureva 7 weeks. Then rechimangwana racho mapedza kukaunda 49 days vaibva vaita mutambo wemavhiki kana kuti Pentecost. Pari kubva chidzidzo chedu mazuva 50 kubva musi wa16. Deti rechi50 iroro vaita mutambo wainzi wemavhiki pakuti vari kuti tapedza 7 weeks. Asi kuchiGreek mutambo uyu wainzi Pentecost. Penda kaizvinoreva 5. Zvobva zvazonoreva kuti 50 matopedza. Saka chitsanangurai kuti Pentecost chii? Saka tiri kuti isusu Pentecost takatarisana nemitambo yaitwa kwaIsraeri. Kubva pamutambo waimaka kalenda wekutanga iPaseka. Right. Passover yaimirira kufa kwaJesu. Right. Then Paseka yaitika paizoita Sabata raiteera. Zuva raizoteera remusi wa16 ndo paiitika mutambo wemafirst fruits. Waimirira chii? Waimirira kumuka kwaJesu kuvafi achimuka nevamwe ava vaakaenda navo kudenga. Right. Saka stage yatavi mutambo waiteera wePentecost kureva kuti une zvawaimirira about Kristu. Kureva kuti 50 days after mafirst fruits paPentecost ndo pamuri kuti pane zvaimirira Jesu. Because mitambo yese yainongera mastages akakosha aKristu. Saka maybe zvinochoda kubatwa ndechekuti Pentecost vara iroro harina chekuita nemweya mutsvene, rinongoreva 50. Imboudzai vateereri because pane kakutaura kanoitika kekuti ukanzwa vanhu vachiti Pentecostal zvinoita kunge zvine chekuita nemweya mutsvene. Pamusoro wenyaya wekuti Pentecost kana unobvunza zvazvemweya mutsvene. Pasona saka ibvai mabatsirana netimu renyu kuti Pentecost vara iroro harina chekuita nemweya mutsvene. Because kukanzi Pentecostalism vanhu vari kuti machechi emweya. Handizvo manje because Pentecost mutambo une chekuita naKristu sezvatichaona. Hande pana Mabasa 1 vhesi ya3. Mabasa chapter 1 vhesi ya3. Yes. Vaakazviratidzavo kwavari nezviratidzo zvizhinji ari mupenyu shure kwekutambudzika kwake
achionekwa navo mazuvana 40 achitaura zvinhu zvobushe hwaMwari. Saka after mafirst fruits Jesu amuka vateereri, bhaibheri riri kuti akazoita 40 days aine vadzidzi vake achivabatsira mavhesi aivanetsa achitaurirana navo. Kureva kuti kudii pastor? Tabva pamutambo wemafirst fruits kumuka kwaJesu, tisati tasvika pa50 days dzinotisvitsa papentecost, 40 dzacho dze50 idzi Jesu aive nevadzidzi vake achivadzidzisa plus aitira kuti zvinwirire mavari vanyatsonoti amuka pariu. Inonzi pariu newafanwa wemazuva nekuti iwe pariu saka 40 days dzaive dzekuti vabhilive vazvione kuti amuka. Saka ngatichinzwa ivhesi 5 yaActs chapter 1 Mabasa 1 vhesi ya5. Yes. Nokuti Johani zvirokwazvo wakabhabhatidza nemvura, asi imi muchabhabhatidzwa nomweya mutsvene mazuva mazhinji asati apera. Saka vapedza 40 days Jesu auda kuenda kudenga. Akabva avati pane a few days dzasara. Haana kuvaudza kuti i10 because tikabvisa 40 muna 50 panosara 10 days, but akangoti within a few days imi mirambai bedzi muri paJerusarema pane zvinoda kudii? Pane zvinoda kuitika. Then akabva aenda kudenga sezvinotaura vhesi 9 to 11. Iverenge Mabasa 1 vhesi ya9. Right. Zvino wakati areva izvozvi akakwidzwa vachitarira gore rikamubvisa vakasazomuona. Zvino vachitarisisa kudenga iye achikwira, tarira varume vaviri vamira navo vakafuka nguo chena. Ivo vakati, imi varume veGarireya, makamirireiko makatarira kudenga? Uyu Jesu wakabva kwamuri akakwidzwa kudenga uchavuya saizvozvo sezvamamuona achienda kudenga. Akabva aenda. Zvii zvatabata sofa vateereri. Jesu akamuka Sunday morning. Kuseni ikoko haana kubatwa naMary. Aida kutanga aenda kunozviprezenta kudenga. Zvaratidza kuti zano reruponeso raita. Akadzoka that same Sunday. Ndobva aonekwa nevadzidzi vake akatobatwa naThomas. Akabva aramba aine vadzidzi for 40 days. Day rechi40 I mean, ndo raakabva audza vadzidzi kuti kwangosara a few days muchapiwa simba. Saka padei rechi40 akabva aenda kudenga. Tiri kufamba tese? Hapana kurasika. Hapana. Ngatirambe tiri pachirongwa vateereri. Chidzidzo chiri kuti Pentecost. Regai timbonzwa rwiyo. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamusana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye,
chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, ndaponeswa ngero para kerenyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri murukuro yedu Pentecost. Pentecost chipas. Pentecost kana tichidzokera patsananguro yamatipai iraive date raiitwa mutambo nevaIsraeri. Thank you. Asi riri zuva rechi50 kubva paitwa mutambo wemafirst fruits. Right. Saka tauda kuenda paPentecost yegore iri ramuka Jesu. Manzwa zvandatsanangura. Ndati wegore ripi? Gore rakamuka Jesu. Toda kuona Pentecost yacho. Chandiri kutaurira kuti yegore iri ndoda kuti muateereri zvinwirire kuti mutambo uyu waiitwa gore negore. Saka idheti raitove pakalenda yavo. Zvisaite sekunge tikati Pentecost chinhu chazongovhunduka chatanga pana mabasa. Chinhu chaivepo, but yegore ramuka Jesu ndo yatinoda kuona. Nekuti tati mitambo iyi yainongedzera mastages aKristu pazano reruponeso. Mabasa 2 verse 1 to 4. Mabasa 2 verse 1. Zvino zuva rePentecosta rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga kukazadza imba yose mavakanga vagere. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto ndokumhara pamusoro womwe nomwe wavo. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nomweya kureva. Chakatanga kusvika pastor izuva rePentecost. Right. Kusati kwauya mweya mutsvene. Saka Pentecost haiite Pentecost nekuti kwadzika mweya. Saka muona emphasis yeBhayibheri inototi when the day of Pentecost was fully come. Charinotaurira richidaro Bhayibheri riri kuzva kuti vadzidzi vakasiya vaudzwa kunzi pangosara a few days mirirai day ridii risvike. Saka Bhayibheri rinobva ratotiwo zvino rakati rasvika, because Bhayibheri riri kuziva kuti vakomana vanga vakatomirirawo vachiziva kuti pane chichaitika, because vanga vadzidziswa naJesu magwaro for 40 days. Saka pakasvika date ndo pari kunzi pakaita kutinhira, ndobva vanzwa kunge mighty wind. Ndobva vaona zvinhu zvainge maflames zvichimhara pamusoro yevadzidzi. Vadzidzi kwakutotanga kutaura nemamwe malanguages. Saka toda kunzwa reaction yevanhu vaiona kuti vakati chii. Verse 5 to 8 pana Acts chapter 2. Mabasa 2 verse 5. Zvino paJerusarema pakanga pagere vaJudha, varume vakarurama vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Zvino kutinhira uku kwakati kwanzwika, vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa nokuti mumwe nomumwe wakavanzwa vachitaura norurimi rwake. Vakakatyamara vose nokushamiswa vachiti, tarirai, ava vose vanotaura havazi vaGarirea here? Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nomumwe norurimi rwedu rwatakaberekwa narwo? Saka vaJudha vanga vatouya kumutambo uyu pastor. Mutambo wavaitozva kuti kumusha kwedu kana papera 50 days taita mutambo wemafirst fruits, varume vese tinofanira kudzokera kumusha. But vamwe vavo of course vanga vachigara kudiaspora kune mamwe malanguage. Saka pavakanzwa varume ava kutaura nemalanguages aya vakati boys todziziva ndedzekuno kumarai. Hadzina kumbobvira dzakaita mapasipoti ekuenda kudiaspora. Ko vari kugona sei malanguage ekwatabva? Ivo tichingovaziva vachigona language yekumusha. Muri kuona chiri kuvhiringa vanhu. Chatiri kuerengera ndima idzi toda kuti tizonyatsoona kuti
chikuru chakaitika papentecost chii? Because paseka ndijesu aifa, mafirst fruits ndijesu aimuka. Saka papentecost pane chimwe chaifanira kuitika about Jesus. Saka ndosaka tiri kunyatso, saka vakatyamarara. Ngatimbonzwa kuti vanga vabva kupi vanava. Zvinotibatsira. Verengai vhesi 9 musvike pa12. Mabasa 2 vhesi ya 9. VaPatia navaMedhia navaErami navanogara Mesopotamia neJudhia neKapadokia nePondo neAsia neFrigia nePamfiria neIjipita namativi enyika dzeRibhia dziri pedyo neKurini navaeni vabva Roma navaJudha navaProseraiti navaKrete navaArabhia tinovanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru aMwari. Vakakatyamara vose vakakanganiswa ndokutaurirana vachiti izvi zvinoti kudini kwezvi. Nyika dzamaverenga pastor dziri kuerezi vana Sairini katobudo maAfrica, vana Egypt tokumusoro dziripo animazona. Saka vanhu havanga vatobva kunyika dziriko. Saka kuri vati vadzidzi vaitaura malanguage enyika dzamaverenga. But manzwa here kuti zvavaitaura zvacho vaitaura mabasa aMwari. Kwakusiri kungotaura kungoti wanakidzwa kuti unogona chiGermany, wongonakidzwa nechiGermany. Vaishandisa language yekuRome vachitaura mabasa aMwari, language yekuLibya mabasa aMwari vachidaro. Saka vakanetseka. Saka question yavakasara nayo pastor ndeyekuti imi kafenomenon aka kari kunyatsorevei? Mukunzwa here question? Zvinorevei zvaitika izvi? Zvikurevei? Saka toda kunzwa kuti zvairevei. Kuna Peter akabva apindura. Ameno tiri kufamba tese. Remember kuti musi wechi50 right waifanoitwa kuOld Testament. Saka Peter akuchitiudza kuti zvairevei. Hande pana mabasa 2 verengai vhesi 22 to 24. Mabasa 2 vhesi ya 22. Varume vaIsraeri, donzwai mashoko awa. Jesu weNazareta, murume wakaratidzwa naMwari kwamuri namabasa esimba nezvishamiso nezviratidzo zvakaitwa naMwari pakati penyu naye, sezvamunoziva imi mumene. Iye wakaiswa kwamuri nomutemo nokuziva zviri mberi kwaMwari. Imi makamurovera pamuchinjikwa mukamuuraya namaoko avanhu vasingateveri murayiro. Iye wakamutswa naMwari, amusunungura pakurwadziwa kworufu, nokuti zvakanga zvisingabviri kuti abatwe narwo. Saka Peter paakuvaudza kuti izvi zvamunoda kuziva kuti zvaitika sei. Peter akatanga nemitambo 2 yatataura. Akatanga newepaseka. Zvikanzi Jesu wamaiziva makamurovera. Ndobva azadzisa paseka. Zvikanzi but avigwa manje rufu rwaisagona kumuchengeta. Akabva amuka kuzadzisa mafirst fruits. Ndopatave sofa. Ndipita ari kuvaudza. In other words ari kuvaudza kuti nyaya iri kukuconfusai. Musai interpret outside mastages ezano reruponesai. Saka atangira pakuvaudza kuti Jesu akamuka. Chinova chinhu chavanga vasiri sure. Hande vhesi 29 ne32 pana mabasa 2. Mabasa 2. Vhesi ya 29. Varume hama, ndingakuvudzai pachena zvatateguru Dhavhidhi kuti vakafa vakavigwa, bwiro bwavo buri pakati pedu kusvikira nhasi. Vhesi ya 32. Uyu Jesu wakamutswa naMwari, isu tiri zvapupu zvake tose. Muri kuona paari kuramba achiemphasiza? Apa ari kuemphasiza stage yemafirst fruits. Ndoda kuti muone pari kuroverwa hoko naPeter. Ari kuti ndiri kusvika pamuri kuda kuziva, but ngatimbobatai kuti musi wa16 wemwedzi wekutanga Jesu akamuka. Titori mawitness. Ende zvazvanwirira mafunga vanga vaita 40 days. Ari kunyatsorora zvokuti unopedzwa unyatsona kuti aiwa munhu chaiye. Saka vari kuti tiri zvapupu. Jesu akadi akamuka kuzadzisa mutambo wemafirst fruits. But akazoenda kutsanangura zvinozadzisa musi wePentecost. Ndopata kuenda manje pavhesi 33 kusvika pa36. Mabasa 2 vhesi ya 33.
zvino wakati asimudzirwa kurudyi rwaMwari, apiwa naBaba chipikirwa chomweya mutsvene, akadurura izvi zvamunoona nezvamunonzwa. Chimbomirai makadaro. Muri kuona here kuti akaenda kudenga musi wechingani patachiverenga paya? Pekutanga akaenda musi weSunday waamuka, Vadzoka, ndobva agara navo 40 days, right, ndobva azoenda, right. Paaenda manje ndo padudzirwa nevhesi ramaverenga iro ridzokoro revhesi 33, Mabasa 2 vhesi ya 33. Zvino wakati asimudzirwa kurudyi rwaMwari, apiwa naBaba chipikirwa chomweya mutsvene, akadurura izvi zvamunoona nezvamunonzwa. Hanzi chii chaitika manje? Asimudzirwa akwira kudenga akasvikoiswa kurudyi naBaba, ndobva apiwa. Muri kuona kuti asvika manje pachigaro paya. Saka kusvika kwaakaita pachigaro chaBaba chekudenga haisi ivhendi diki manje. Ndo yaifanonongedzerwa nePentecost. Pavaifanoita Pentecost kuOld Testament kwese kuya, vainongedzera chiitiko ichi. Hanzi kusvika kwaaita kurudyi rwaBaba pachigaro kuya hachisi chinhu chiduku chekungotongonza asvika zvatopera. Ndo chiri akambande, akabva apiwa mweya mutsvene kwakuchiudurura panyika. Kuratidza kuti zveshuwa tinoti kudika na wine control, kuti ndagadzwa, ndabata matombo. Ndabata matombo. Saka iri kunzi paasimudzirwa, iyi nyaya iri kukukonfyuza iyi isaini yekuti apachigaro naBaba. Chipensenyu vhesi 34 to 36 pasi. Mabasa 2 vhesi ya 34. Nokuti Dhavhidhi haana kukwira kudenga, asi unoti amene Ishe wakati kuna She wangu, gara kurudyi rwangu kusvikira ndichiita vavengi vako vave chitsiko chetsoka dzako. Zvino imba yose yavaIsraeri ngaizive kwazvo kuti uyu Jesu wamakarovera pamuchinjikwa, Mwari wakamuita Ishe naKristu. Muri kunzwa paakunzi Ishe apo. Sorry pastor, ndoona kuti mimi mukangopotsa apa muri kurasisa vateereri. Hanzi naPeter, Jesu akaitwa Ishe naKristu. Kristu, Christ zvinorevei? Takambozvidzidza. Kristu akazodzwa. Akazodzwa. Ko Ishe? Ishe apachigaro ka. Apachigaro ka. Saka zviri kuedza kutaura naPeter ndezvekuti varume, ivhendi iri kuitika nhasi it's not about what is happening here, but it's about what is happening in the sanctuary above. Ari kuedza kuudza kuti imi muri kubatikana nezvaitika panapa. Zvaitika pano zvakonzerwa nekuti Jesu aishe. Hauite Ishe kausiri pachigaro. Kuratidza kuti agara pachigaro. Ende aKristu kureva kuti azodzwa ari pachigaro pamwe chete naBaba. Saka Kristu akanogara pachigaro chekudenga musi wePentecost. Udzai vateereri. Ndopandoda kuti batai mufundisi vati toda kuti titevere urongwa hwacho. Yes. Kuti akagadzwa papi. Nekuti pekutanga anga asiri pachigaro naBaba. Saka zviri kunzi akafa akamboenda kudenga, semudherero akadzoka akaita 40 days aine vadzidzi, ndokuzoonekana navo ndokuenda. But aenda kudenga pakaita 10 days kubva musi waaenda kusvika musi wePentecost. Saka pari kubuda pachena kuti musi wePentecost ndo paakagadzwa kuve Ishe naKristu. Ndo paakazodzikisa mweya mutsvene. Toda kutenda. Inzwai pana John 7 verse 37 to 39. John 7 verse 37 to 39. Verse ya 37. Zvino nezuva rokupedzisira, zuva guru romutambo, Jesu akamira akadanidzira akati, ani nani kana ane nyota ngaanwe kwandiri, ngauye kwandiri anwe. Unotenda kwandiri sezvazvakarebwa norugwaro, nzizi dzemvura mhenyu dzichayerera dzichibva mukati make. Asi izvi wakareva zvomweya waizopiwa avo vaitenda kwaari, nokuti mweya wakanga asati wavapo, nokuti Jesu wakanga asati akudzwa.
Saka paPentecost pakauya mweya Jesu akakudzwa. Saka tochidii kukudzwa kwake uku kunorevei? Endai pana vaFiripi 2. Ndoda kuti mutangire kuerenga pavhesi ya5. vaFiripi 2 mosvika pavhesi 11 tichinzwa kuti process yese yekumbofa omuka ozokwidzwa ova nechigaro odurura mweya mutsvene iri kuti kudii kwatiri nhasi. vaFiripi 2 kubva pavhesi ya5. Yes. Ivai nomwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Iye kunyange akanga akafanana naMwari, haana kuti kuenzana naMwari ndichinhu chinofanira kubatisiswa, asi wakazvidurura iye akazviita muranda akafanana navanhu. Akati awanikwa nomufananidzo womunhu, akazvininipisa akateerera kusvikira parufu, irwo rufu rwomuchinjikwa. Saka Mwari wakamukudza zvikuru akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu mabvi ose afugame, avari kudenga navari panyika navari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzibvumire dziti Jesu Kristu ndiye She, kuti Mwari Baba arumbidzwe. Mwari ari kutasira kuti tese mabvesi apfugama achinamata Kristu, tichimurumbidza ndudzi dzose, marudzi ose nevanhu vose. Ndo magariro akanoita pachigaro. Paaita anokunda achagara neni, sezvo ndakakunda ndikagara naBaba. Right now Christ ari muthe sanctuary yekumusoro kudenga. Ndiye ari Ishe wedu, ndiye anofanira kunamatwa. Pastor Rodzi vachakupai phone number yekuti mukaisa mameseji paWhatsApp tinokupai malinks anokubatsirai kupinda mumagroups anotumirwa zuva rega rega. Munotumirwa zvidzidzo zvinokubatsirai kuti muwane zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure. Tanga tiri pachidzidzo Pentecost. Ndo zvakaitika musi wePentecost. Ndo day rakagadzwa Kristu pachigaro chekudenga. Mwari akukomborerei. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Kune mwika kaninzwe imi motiti dinokutungamira.